Now dzaitika muzuva ranhasi nhau iyi regai nditi pakuibatanidza ndashaura kuti kuyakatangira kupi, asi inotariswa kuti ndiasi evidence nekuti vanyora vakati gudo guru petamuswe pwere dzigokuremekedza. Ndosvati kusi evidence vari kureva ani? Before that pane pamwe pawainge wanyora vati wonzwa rimwe richiti ndakashata haha ndezvako enda unofa ndakafanana naMwari ndobva samufananidzo wavo unewe kana akazikamboiti vanga vakabuda pamapicha iwayo. Sike ininiwo sekuti semunhu anga asikunatsa kuisa kuti mastatement abva kupi ndazongosanganawo nelive stream nhasi ndowanzowana hangu malive stream ani asi evidence vachiita malives akasiyana-siyana ndotozvifarawo zvavanenge vachitaura nhau dzakasiyana-siyana. Tinoona si evidence vakutanga kutochema vatobudisa musodzi kutonyatsa kubudisa musodzi wangotoyerera kudai kune kuda kwei si evidence havachemika zvekudero havachemi zvekudero si evidence vanokutuka si evidence vanokutukira kubva kuvhudzuko kusvika kushoko nhasi vozochemedzwa just like that. Zvandikadza saka vaita sei? Why is it vasvika pakuita sei pakuita too emotional kusvika level iyi? Nokuti zvandabata inongadanza kuti pane munhu wandironya statement up to now I don't know kuti statement yacho rakanyamonzi chii. Zvikanzi pane pamwe zvakare pakambonyorwa statement rakambotaurwa ndikanyarara vanhu vakamudhivhera ani I don't know. Tokutanga natomungwati asi iketi family kurehwa chii chaitika up to now pachingoita zvekunzi madimikira ndo zvandanchirwa. Vanhu vakati ani vanhu vakati ndisimeni vanhu ndovadero inasindadiro vanhu ndozvavataura tata kusimeni vanogotaura something about si evidence pakuti chivo ndoona sokuti vamwe vanovadi kunyanya si evidence vanofarira simeli singamboiti tati vangagotaura something bad about si evidence pakuti zvatondikadza up to now handina kuzviona zvanyorwa nani nasimeli vati handina kuzviona ndazvitsvaka ndikazvishayiwa kuti kuda ndichaona chii. After live stream vadi vaposita nekuti papanyizi pane comment yanyogwa ikanzi handikwanisi kuipina maona manje saka handisi kuti message yanga iri yechi asi vatoanza kuti hanzi sezvo ndichikurespect yamufanira kundirespectawo nekuti handizofariri kuti munhu wandorespecta asingamboiti kudero ndichizoona vachiita sei vachiramba vachinyora comment yakaita sei yacho iri kurehwa handizivi kuti ipi maona manje ndodambudziko rekuti handakuiona post yanyogwa nani nasimeli vamwe ndokudanzira kuti aiwa simeli chingoita sei chingoapologize kumacomment section anachiona akasiyana apologize kune munhu for the sake of peace nyaya yacho iperi. Zvikanzi vanhu vaenda kuita seiko zvikanzi vati zvoni uyu haana kunaka hazvina kushata kuda ndo zvangozokwadza evidence isingamboiti semunhu unorespecta nokufarana simeli isingamboiti uyezve nekuti vangadanza kuti for the sake okuti vakambondichekera vachibatsira vachimboningisa dero nemadrinks achataura vanhu zvakawanda uyezve ndagwadziwa nezvaitika izvezvo kuti hatifaniri kuramba achingorevera zvinhu zvakaipa hazvina kushata techingoona kuti kumateresi. Like I said, I don't know kuti simeli vacho vanyora kuti kudii mona majata kuti si evidence vasvika pakubudisa musodzi kuda hatizokuti after life vazondotaurirana here vakawisana nokuti pamacomments andachiverengaka pane vamwe vandabata vati no I think si evidence maita sei maita misquote statement yanyorwa nani nasimeli vava vasingarevi imi muona manje zvavasingadirect imi kuti muri kunzi hamuna kunaka ikwa makadii nokuti yongadanza kuti post yandanyora yaya ndachifunga kuti pamwe vachaya vakareact havana kuyazoike imidzi kuti vanga vachitorevesa here comment yacho ingonzi comment yavaita saka ndozvandokwanisa kutaura ndichingoti kwavari vari vaviri all the best sezvo evidence achiratidza kuti vanofarira simeli isingamboiti kusvika pakuti vakwanisa kuita sei kugwadza kusvika pathat extent nokuti vangadanza kuti kubudisa kwandaita samusodzi wangu kubudisa hashaza kuti ndisazotaura zvinhu zvakashata uye zvakawanda pamusoro pemunhu waanorespekta nekufarira ndobva mwadanza kuti who did what to who for the why where and when I'm watching pasina volume nevamwe zvikanzi namwe uye hakondi kupechi runyararo vamwe vakati maybe she wants to apologize edhe motaurirana mekuti pane gona kunge paita communication breakdown pamacomments apa zvogona kudero sevanhu vanenge vachikomendawo vakazara vanhu zvikanzi dai maita block after mavaudza zviri pamwoyo penyu because now mati mavablock havachazviwi zvikanzi aiwa taurai vamwe vakadanzira vakati taurai zviri pamwoyo penyu upedze shungu is your right vamwe ava zvikanzi she must apologize for that you respect her and I also respect her but zvakashata shuwa vanhu ngatibatanei mushe semunhu mukuru tinozoitei
zvikanzi who wrote the comment zvikanzi Ameno Simeli zvikanzi ndikutoshaya nyaya yacho kuti yatangira upi. Like I said, neniwo ndotoriwo neconfusion. Tasatombozwa kuti nyaya yacho yazogwadza evidence kudai ndeyei. Isusu tinenge tichizongoonawo zvazvimunya kana kuti wotobatira pakati nyaya idzi. Zvikanzi FB needs tough people shame. It doesn't sound directly directed to you, Chihera. Hauna kuhwisisa. Sorry on behalf of ye, Chihera. Tokumbira uregero on behalf of Simeli. Iwe munhu wauri kudenana naye mukaita 1k nhasi ndopaichi 500 rands nhasi. Hasi kuhwisa kuti nyaya ye. Nevamwe zvakare. No putting putting munhu pasi. I can see you are really angry. Please calm down. I've never seen you angry like this. Like I said, see evidence. Munhu unogona unokutukira kubva musoro kusvika kushangu. Saka kuzowana vabereka kudaro ndoona kuti vagwadzwa singamboiti. Zvikanzi zvokwadi maitichi mari yakanaka. Mazuva ano havachatukani nevanhu. She is now minding her own business. I love you now. Right. Hazi kuti apa panyaya iyi vanga vapinda papi. Zvikanzi Facebook, so though people pretended to be strong, but vachikwarira mukati, I will say, I will stay in my comments angu. Atikura nima, apana munhu unombodza hanzi wakabitwa made of iron. Kutongoita chinhu chokugwadza chinotongogwadza. Nekuti munhu wese kuzongoenda paFacebook kana kuti akapachikire. Ina yekuti wakwasa kuribaya button iro wakaruma simbi here kana kuti kwete. Asi kana zvako ukaita zvinogwadza zvinombagwadza zvinombasvika panhongonya chaipo zvongogwadzawo. Atikura nima. Saka kufana kungonzi wanzi iwo uri benzi usina zvawaita unotongogwadziwa. Saka that's the same thing. Zvikanzi God will lift you up, sweetie. Upenyu humajana hunochinjana. Zvikanzi Chihera is hurt because she has genuine love and respect for Melly. She feels betrayed. I really understand where her pain is coming from. Sorry, Chihera. Life goes on. Sisi Chihera, you are just so pure and transparent. I adore your spirit. People always have something to say on these social media streets, sending you big hugs. Chihera always mentions on her lives how much she respects and genuinely loves Simeli. That's why she is hurt and she feels her love is abused. Kuma comment section. Sweetie, wandirwadza up. You definitely misunderstood her comment. And I hope pa uchaona kuti you are wrong, you apologize. We love you. What happened? What was the comment? What happened? Hakuna wadavida. Like I said, up to now ni know and it was kuti Simeli vanganyora comment yekuti chiya zogwadza si evidence. Unozwa kuti akakuvengere here. Vanhu vanogara kuraira ipo paya pawaitaura zvakanaka zvakarwadza vanhu vakawanda. Give her a chance to explain her comment. Blocking her without giving the opportunity is childish to be fair. Zvikanzi nevamwe Chihera ndokumbirawo muverenge your caption and read the comment yachoni. It was supporting you nevamwe. I'm lost. I went swimming to say goodbye to summer the whole day. This is what zvapinda papi. Ne emotional moment because air and clear the air. It's not good to have ill feelings against each other. Thought the comment was emphasizing kuti hakuna mukadzi akashata nekuti munhu wese anogeza. Ukasaisa Firita chete ndio paunganzi wakashata. So ndo yacho here original yoyo kuti iyashwa mu comment section wame munhu wachoni wakatasi kuti ighost zvake papasaka picture. She must apologize because wakatsamwa sure. Calm down. Tikangozwa kuti munhu akasikwa nemufananidzo waMwari hapana noudza umwe munhu kushata filter or no filter. Zvikanzi ndakazviona kuti ngoma yaririsa iyi hazvidi kuwanika paevery page uchikomenda iwe uri celebrity neevery live ya unotsva chete. Zvikanzi vamwe inyaya yei. Zvikanzi wapedza iwe ndaitozvitaurawo ndega hangu. Balance me cousin. Simeli vakomenda kuti chii. Hapana angachidi anganyatsa kupindira chipa vanhu comment chaiyo iri bore pamusoro this caption yaita kuti si evidence vagwadziwe kusvika palevel iri ravaita muzuva ranhasi. Saka vamwe vanhu vatanga kuisa macomments akasiyana kuti vachanopedzerana here kuseri vagotaurirana kana vataurirana handisi kuti
vachaisorovha sei nhau yacho iyoyo kuseri yaitika iyi. Saka regai ngoti ndozvezvimwe zvinhu zvandaona hangu muzuva ranhasi, saka ndatandikadi kusanganisa nekuti ndozosanganisa nedzimwe nyaya dzasingazivi. Saka inongova iyoyi nyaya yani evidence nasimeli yanandavana muvhidhiyo ino. Sikazoziva kuti zveshuwa ishuwa here paitwa misinterpreted ende kuti ivo vachapedzerana kuseri sevanhu vanotaurirana vanozivana vanorespektana makatizana kubva kare. Ndichingovatiwo zvakare vese vari vaviri all the best kwavari, tichingoshuvira kuti aiwa vagadzisane ndokurwisana paitwa misconcepted pachoni. Ndichakubatai zvakare pachikwami chinotevera.